Daya pano ni daya pano pamberi padare la mambo mtasa nenyaya yekunyorwa panjira dzvuku zita rangu nemutupo wangu na Juliet Nyawema. Iwe wakanyorwa zita rako nemutupo wako pajira dzvuku nani? Na Juliet Nyawema. Na Juliet Nyawema. Wakariona sei jira? Handina kuona sei njira yakati ndakanyora njira. Hauna chawakaona? Handina chandakaona sei wakapupura kuti titakunje takanyora inini akapupura kuti akanyora inini akanyora Kadzeri akanyora ega. Iye ndiye akataura takanyora. Achiti ndakamanyorerei? Aiti wakanyora kuti isu taitaura nezvekuti anodanana naKadzeri muwadhibeni. Saka asi pepo sekunyora pajira dzvuku yanga iyei kuda kuuraya. Kuda kuuraya mese makanyora pajira dzvuku ichobada. Gara kubasa. Ari mukadzira Juliet. Ndamira pamberi pedare mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese zvino zvechokwadi. Zvese zvandishataura ngezvechokwadi. Ndikaita chabatwa nemhosva. Ndikanyika ndichabatwa nemhosva. Mwari arimbatsirawo. Mwari andibatsirawo. Inini ndamira pamberi pedare. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Ndeyazokupura mhosva yangu. Handina kuramba changamira kuti ndakanyora vanhu ava mazita avo panjira dzvuku. Nekuda kwezvavataura kuti vaifamba vachinditaura chokwadi, kwanga kuri kurwadziwa, kwete kuti ndaida kuvauraya kana kuti ndine zvandakashandisa. Ndakazviona mufoni ndichibva ndanyora ndega nemaoko angu aya, bva ndasunga jira riya riya bva ndandorasa pamharadza. Asi zvadaro wangori kujira wangori kurasirei wangori kunyorerei mazita ndopane nyaya. Kwanga kuri kurwadziwa kuti wasiyane nekuramba uchitaura nezvo. Ndati intention yekuti warwadziwa wobva wanyora zita remunhu pajira dzvuku wobva waenda wobva wasunga wobva waenda pamhararano kokisa tsono yanga iri kuti vanyarari kuti varinyarari kutaura nezvezita rangu varege kuramba vachitaura nezvezita rangu. Kunyarara nerufu here kunyarara nei? Kwete kunyarara nei? Because tsono kushandisa tsono in whatever way pazita remunhu intention yako ndeyekuuraya munhu. Saka iwe wakashandisa tsono intention yako kushandisa tsono yanga iri yei? Handina kushandisa tsono changamira. Wakashandisei? Ndakanyora neballpoint pajira dzvuku ndikasungirira tsito ndikandokanda pamhara. Tsito yaida kusenzei? Kuti vanyarari vasvipe mwoyo nezveupenyu hwangu. Akakakupa idea iyoyo ndiani? Ndakazvitora mufoni. Hatina ndau nefoni, hapana ndau nefoni. Kuisa munhu pamhara rufu panotikwa ngemumhenge. Kusunga munhu kana kupinda kusunga narini mamutasati bhumi. Asi maya nakawafunda ekutanga wakakuchinja zita kuti runzi Anatoli wachiramba zita rangu vanonzi Juliet. Tikati mimi munonzi Anatoli yashashura hii zvati ndinonzi Anatoli ayatoda kuti sisi wao wangwanyira zita rangu ukauraya masito. Saka wapedza izvo ndakazwa kuti maine sota ratari wataka inonzi Juliet. Fine, wapedza izvozvo ndakavabvunza futi pane shamwari yavo yakazopa umbou chapupu anonzi ani mai yake Diana Mushonga. Ndakavabvunza ndikati inini kakechi 2 zvanzi inini ndakatotumwa namai avo kuti ndivavharidzire kuti ivo vari kubuda pachena. Mai avo Diana Mushonga pamberi pasabhuku wakati inini ndini mudzejira wati ndatumwa namai avo kuti ndiri kubuda pachena masidzo mai vakazototsva kuku mashure vacho paderi rangu rechi2
Wakatobokopota pekari pavo ndikawaripisa mbudzi mai avo mafuku simukabhatira muchipopota ndikawaripisa mbudzi amai vazoona kuti aiwa kamambiri inini mai avo vanga wandituma kuti iwe ndivharidzire ndegooneka ndiite kavha ndikavati okay maita basa maya kuno inini makanyorwa mazita ndimakanyorwa mazita amai avo vakanyora mazita amai avo akagara ari sikwenyu ndo akamboenda first time wadaidzirwa jira newana chikoro ndobva watatarise jira amai avo vakati aiwa ngatifutsire jira ire ngatichere gomba tifutsire ndokutora badza kumba kwamai anzani kwamai madi ndokunofutsira jira mai avo vanzobva wamwaya sauti kuti hazvina basa ndopandakabvoti sauti makabvotora kuti zvakaitora kumba kwangu badza makatuma zvakadakati mai mavishamwari yavo vatore badza tifutsire chijira then mwana kashoka wazonzwa nyaya iya kuti mazita nyabuda pajira uko pavakaenda kwakuweni kwaarisi akati vanorwa negunguma yavo asi jerecherwa pakati pavakaenda kashoki vasvikajira pasisiri ndokudzokera kuna sabhuku takanyamusire pajira dzvuku rakabairitsoro asi hatakuona jira wakabvunzwa nasabhuku wakamborama sabhuku akaenda navo maprofita waripo kuya village wakazosvika pakuti hatichaziboti vakufamba sei mai baba wapedza izvozvo ndopakapedare pangu ndikabva kuti mai ndokudza kuna sabhuku isusu tati tibvume nyaya masinzwa amai vanhu ndokati jira nderanga ndikati okay makati sabhuku mai avo ndokutauri ndakanochera jira riya after 2 hours taiviga pandanoripisa jira riya makaripisire jira iro bosira umboka okay makadzi nani muite izvo zvokunyora jira mazita avanhu mupedze mupise chechi3 nyanga yacho inonzi ani ndikakuti imi mutore munyore mazita evanhu zvanzi nyanga ndini ndikati okay kana muri nyanga ndipeika tsamba dzezina zvanzi nyanga bedzejira iro saka ndakati nyaya ichangamirike nini yakadaka kutiremera saka ndakaunza kwamuri chakamuonero kana mune mazina tapano muwajoinidze nezita radzepano wasangana waitsotaura kuti joshua uri chii nyanga zina rako uri pati certificate yako iri pati changamire dani akakuti zvinoita ndaishandisa foni saka foni kuda kudhipenda kanzera foni kune zvimwe zvimagrupu zvokuti unoona zvakasiyana siyana ukabvunza unongopindura ndo zvandakaita handina n'anga handina ngorofita handisangorofita nyaya yedu chaicho handikokwega nyaya yedu ndiyo yakazokonzera kuti zvese zviitike nyaya yedu chaibairi munodanana here nakanza kwete saka muri kurwadziwa nekutaura vachitaura zisipo zvine basa kanzera vachori handizivi mbuya musaiisa kudai munhu akafa handizivi kwaariba izvozvizvi tati kanzera uripi vachipitise ndekudhipenda kanzera uzana munhu tanoda unosvipemboni kuti wasataurika nezviravhu ini vakasvipa mwoyo mbi kanzera mwoyo wei vireji rese makazvipisa kuziva kuti kanzera uripi asi kanzera wenyu tikati pari zvine zvandisuziva kuti kanzera aripi pachangamiro nhamba dzake dzefoni dzii handizivi inacho imimi chakazoti vanhu vatange kutorodana nakanzera chii handizivi kuti chii chakaita kuti wataura kuti ndinodanana makaroorwa ndakaroorwa muri munyari ari kubasa haana kubasa aiwa muri munyari mugai kudari muri munyasiwo wanatete ana tete garai pasi varume ndimaitora kana nyaya yekuti adana nakanzera mune umboni ina ndambovhira tatotaura kudaro bachangamire saka zvakatondishamiswa kuti zvabva kupi zvauya sei saka muri kuona tidinopa tikutoshamisika kuti zvapiwa ndichitovabvunza kuti makanzwa nani iwo wakati
ini ndikunzwa kuti mukufamba muchitaura uya chita ndiwakandinzwa ndichidaidzira munhu kuti ndakadhakwa ini zvanisina munhu andaita ende handida kusvika pakudaro. Aiwa, kana wadhakwa unozoziva zvouita. Unomwa mabaduzi. Handimwe angoro ndinomwa kambusha kanda. Kambusha yemhamba. Kambusha inodhaka udarika kasi unoziva. Ndokandomwe. Unodhakwa wakadai. Ndinamboita saka mamba chii baba zvese do kabucha kadai. Saka no, izoyenyanyira apa. Mai wedha makadana nakanzera kana kuti hamunadana nakanzera, asi zvamakaenda kuzonoita zvinobva zvati pachivimbo chokuti zveshuwa maidana nakanzera, because asi atamuzwa munhu anonzi uribhinya. Saka ndikakuti nhasi muribhinya, saka munoisa machira 30 ered road marano ega ega mutonyora zita rangu muchinyora kuti ndisvipe moyo kukutaurai kuti muribhinya, imi musiri bhinya. Jira makazoripisiri. Jira. Pandakanzwa kuti jira raonekwa kuroti. Pandakanzwa kuti jira raonekwa kuroti takaenda zvishwani wamwangwa. Tikafushira zvataurwa naChangamire. Saka zvadaro ndakati nekuziva kuti ndini ndandaita izvi ndakanotora jira rangu ndikapisa. Imembo jira rionekise marisa babara. Unotadza nekusazi. Intention yedu kuti toyata sa intention mimi chakakuti muitizwa maizvitira chii andita Jira makatengeki. Jira ndakabvarira pahepe yangu. Makadi? Ndakabvarira hepe yangu tsvuku. Drezirere. Mabvarira hembe tsvuku mabanyora mazita evanhu. Makanyora mazita evanhu angani? Ndakanyora mazita evanhu 4, 3, 1, 2, 3. Makanyora mazita evanhu 4. Bona ndo yakutaura yawa. Makanyora mazita evanhu amaiti ndio wakakutaura waitaura. Imi mama uzwana ndio waitaura. Zvaisvika munzeve dzangu Changamire. Aiwa sei. Zvimwe zvacho ndaizoudzwa nemurume wangu. Achiti ndanzwa nhii anditi zvakati. Sezvataurwa neava waibvura wachitaura wadhakwa wachitaura. Ko makadi kungotaura chikutaura eka. Mwanaisa kudai. Moenda una sabhuka moenda sabhuka. Kumanga leo. Wana warufamba uchitaura ndakazvakati wakadai. Wadaidziwo mwataura kuti ayo. Ngawasanditaura. Hazvina kuuya mupfungwa ndakangomhanyira ushandisa. Makafunga kuti sabhuku mukuru ijira tsvuku. Munopinda cheche yenguo tsvuku. Ai. Makambozviita here? Munemwe zita iro makamboisa futi here pamarwa. Kwete. Iranga riri kutanga. Saka sei mune confidence kuti panoshanda? Ndakanga ndazviona mufoni Changamire. Zvakabva zvapera. Saka kutaurwa kwakapera. Tomboti jira zvakasenza here. Hazvina kushanda. Hazvina. Saka muchindotaura kuti mudana nakanzera. Kundotaurwa nenyaya yejira irori. Nyaya yaunza jira inyaya yekuti mudana nakanzera. Izvo zvakapfuura zvakaitika last year naSeptember. Aiwa, September kurestere. Kumbatidzistere. Kanzera makadana naye kana mudana naye? Kwete Changamire. Kwete. Ndinodanana nakanzera hatidanani nakanzera. Saka urume nenyaya yekuti munhu wabvuma nyaya yake zveshuwa jira ndakanyora ndakaisa mazita enyu maintention yanga iri kukusailenzai nekuita sei mamuti mimi saka mamuda takuitirei sei pamusoro iChangamire. Inini ndiri mwana wamai. Ndakachikumbirawo kuti zita ndoitwa Isbukadzeni. Ndakachikumbirawo kuti pakutaurwa kwenyaya iyi mutange mambonzwisisa ukama huripo pakati pemhuri dziri pakati penyaya iyi. Nekuti matangira ari kuita nyaya iyi chikuita kuti nyaya iyi izotela ikuramba ichitaurwa. Inyaya yekuti zvinhu zvinoramba zvichitaurwa pafamily. Awa vari kunzi wakanyorwa zita ndibabunyini wangu, nyini wababa wangu, awa ndimai wangu. And then awa vacho mukoma wangu vari kunzi wakanyorwa zita awa ndisisi wavo. Anditi awa vatiperekedza ndisisi wamama futi.
Saka kuti munyatso kuona kuti ukatora nyaya yacho the issue pairi is not about the family relationship. The issue iripo ndekuti mai wako waadhimita kuti jira ndakanyora mazita ndikaisa pamharira. Ndo pane nyaya ipo. Ndo pane nyaya ipo. Zvekuti uri baba munindi maindini ndiyana izvo dzako zoti manje kana madzoka kumba chigarisanai pasi semhuri kuti muwirirane, because mai wako iwewe kana iziva kuti baba munini nditete uri maiko aiwanyorei pamwe ndo zvatokutaura zvacho kuti munzi taura neni kutaura chakaitika kuti chinozoita kuti tinyore tinozvitendero zvakasiyana siyana ndokunga munozvinzwisisa kuti kubhilivha kwatinoita tinobhilivha zvakasiyana siyana. Ndinokwanisa kutoona kana pafoni mazuva kune zvaartificial kune zvechii kune zvimazineni zvakafanana nekuti changambe pamusoro zvakafanana nekuti isusu nhasi uno ndo zvinhu zvekuti akura achiziva kuti kana kuti mombe dzikarasika wana mai tinese tinokwidibidza mapoto padhoo handitika hazvina nganga yakandudza hazvina chii chakandudza isystem yekuti ndinoziva kuti kana ndichida kuti chakadai so chipfuure pandiri ndinochipfuudza nenzira yakaita sei. Apo pashandisa nzira yekuti pashandiswa nzira yekumaprofita ndo yashandiswa kuti kupfuudza nyaya iyi tanzwa iri kuita pachii mama wako ndizvo zvawataura. Aiwa ndakaenda muprofiti ndikanzi aiwa ndati nzira kwete kuti vaenda kumaprofita nzira isisi tikubvunza munhu akaita mhosva makazviiti atopabvuma sokuramba takumunzwise pandikutaura inini asi iwe uri muridzi wenyaya iwe autonetsera sausi muridzi wenyaya muridzi wenyaya abvuma nyaya ndapanzwisisa mukoma wangu but tikadaiso hatinisina chatagadzira nsuda ko zviri kudzoka zvichiitika ko zvakawandisa dati munzwisise kuti tasoda kuti panotika chinhu mangwana mune muine mune brief understanding yekuti kumasure zvakamboitika zvichifamba zviita sei ndokwanisa kungoita mwana nsuramba but pandoti munzwisisa ribe kudaiso ine zvisendero zvakawanda zvekuti tinoziva zvinhu zvakawanda wanda kuti maroma anoenda sei mauya anoita sei mauya anoita sei mauya anoita sei zvimwe zvacho unokwanisa kutopractice zvinhu zvedu uchiziva kuti zvinondiporesa but not kuti hanzi waenda kuprofita direct. The same applies ndichiziva kuti nhingi nanhingi vari kundinetsa ndinoziva kuti unyora zita kana rakadai so netsito pakadai so dai so wodzima munhu iye anosvika mumwe nenyaya yako kana kuti anosvika pakunyarara nezita rako handiti zvitendero zvakasiyana nekutenda ndakasenderwa nyaya dzacho dzese ndakazviona ndakasenderwa nyaya dzacho dzese ndakazviona uyu ndi mai wako handizo mai wako unofanira kumubatsira kuti mai iyi zvinoitwa zvazvinoitwa handizo zvitendero zvautaura zvese izvi zviriko zveshuwa asi hauiti chitendero uchiitira munhu asingachifariri indi neme kuti chitendero chako iwo chitendero chako iwo unoitirawo anopindiranawo nechitendero chane chako hauiti izvazvuzva kuanglikeni tinoenda kuchechi takadhakwe kotosvika kumira muchechi kwaya kutodzowa ndichimba jesu ndakata madziso akatsuka kupiriwi ndakadhakwa asi johani marangi unotobvisa bhusi uri kupi kana haitobvumiri doro racho kutoribata ikona kurimwaba kuribata asi kuangirike inoti bata imwa asi usadhakwa asi wakawanda inoti kutoenda kuangirike kuchechi chakadhakwa andokona saka ndiri kuti iwoka kana chitendero chako chiri chekukwidibidza hari handisi usanokwidibidze hari pamunhu asingachengeti hari izwa ndozvandikutaura kuti chitendero chamai wako ndo chamupinza muna taisirewa because aitira chitendero chake kune munhu asingachidei asingachidi yes kune freedom of worship handisi iri ku freedom of worship asi haitauri kuti kana inzi freedom of worship iri kunzi freedom of worship yako iwewe inofanira kuimpacta on the other person anewo freedom of worship yake hai andozva zvinotaura iwewe kuidibidzira poto anoziva kuti poto inodini anobhirivha kuti poto ikakwidibidzwa zvinofamba usakwidimidzire poto munhu anobhirivha kuti fodya ndikarikanda pasi rinosenza zvatosiyana saka yakaitwa namai wako iyi ngatibvume kuti mai wako akadii akakanganisa nekunyora chii mazita
asi chaunoti tikubatsire iwewe unoda tikubatsire mafamily relations now kuti vana baba munini namai nana tete kusawirirana kwavo wawirirane nekuti kumba hakuzokugarika nenyaya dzekuti havasi kuwirirana chikuti chimwe chikuti vasawirirane chii zvitendero zvavanopinda zvakasiyana anizvo saka tikuti aiwa apa ngatiputire nenyaya yamai badzi kuti mai wazive kuti no zvandakaita zvakadii zvakashata mangwana handifaniri kudzokorora futi chii zvinhu zvakadaro especially paine accusation yekutoti uri kuita zvinhu zvisingabvumirwi pane accusation yahatautara kuti iye mai wako mukadzi wemunhu asi ari kunodananawo nemurume wemunhu aiwa hatinota ndosataiti is not an issue no dai ngari issue todaita ti mawitness ngauye amira kanzira tiri kuda mira kana tine umbo wefoni nechi toburitsa kuti zveshuwa maidini maidanana asi tatiyo haina mhosva ine nyaya ndeyekuti mazita akazonyorwa pajira dzvuku dai akanyorwa pamajira machena zvodai zviri zvakatosiyana asi akanyorwa pajira machira erufu red ndopane nyaya chiriwa saka isusu toda kuti isoke tigarako pasinirataziva ndimai vako tinoziva ndimai asi mai akashaisha washaisha unofanira kugadziriswa saka mai zvaanofanira kuita mai kana kuti hadanani nakanzira ngaaendewo mangari kuti vanhu ava vari kundipomera mhosva yekudanana nakanzira ndisingadanani nakanzira ane maruramiro api iwapo awosungwa kuzi mimi muri kusungiwa nyaya yekuti chii muri kutaura munhu kuti mafalse accusation defamation of character mai wako ane maruramiro anozviita izvo asi munomu manje mai ako ndiye asungiswa nenyaya yekuti akanyora mazita evanhu pajira tsvuku ndozvatikutirana kuti isusu kukaucha kwedu kutradition jira tsvuku rakamirirei roho ukarisunga zvinorevei ukaribaya ukaisa fundo pajira tsvuku zvinorevei wasunga chii chawasunga mweya wemunhu ukazoisa ndekatsono rufu ndo zvinoreva tsika dzani ndo zvatikutirana zvino muno mati ndine chinhu chiri civil kana chiri criminal unoenda todhira nechiri customer zvatinogara nazvo chii everyday ndo zvatinoda kuchengetedza izvo ndosaka ndati wakomana mama tiine machira enyu akanyorwa pachii munhu wati ndakangozvinongawo pafoni ndandisiri kuziva ndiani wakanyorwa umwe ndoda kupindura pataura mai kadzirawa kuti ndakanyora 1-4-1-3 handibvumirani nazvo nekuti ndindakatanga kuenda pajira pachona iwo ndavadaidzira kuti kuri kunzi kune jira rine mazita evanhu ndikawadaidzira kuti kuri kunzi pane nese nemuimba kwenyu tibva tatorana neumwe wangu kuti handei umwe wangu akati handei tinoona pamwe pane rangu tibva taenda mbuya vakativharidzira kuti tisaone mamwe mazita anga akazara jira rarakadai rakaita rectangle jira rarakazara mazita ekumusoro aya ndiwo akatarangana akakasika kuonekwa aya anga akatsitsana takati ngatitambanudzei jira titarise kuti mazita aya ndiwo anaani vamwe vari pajira tiende kutaura kuna sabhuku wabva wativharidzira kuti tisaone mazita aya wakabata jira nemutude vachidedera vachivharidzira vadzira kwatoti umwe chera gomba already wabva watora jira vaisa mugomba saka zvakaratidza kuti pane mazita anga ari kwanga akawanda angasuda kuti titi aone saka takabva tangosiya vafutsira mugomba udaro twakuzoona ufukunura semanzwiro yamaita vachitaura ndada kuti ndipupure kuti mazita anga aripo anga ari kawanda asi kuti wakativharidza kuti tisaone ini mune chigaro here kupolitics inini hamuna ini mune chigaro iwo ne chigaro mune chigaro here kumusangano asi munoita zvepolitics handiti zvepolitics hamuiti zvepolitics asi munoda kuita zvepolitics kwete
ndati nditaure mai wakanyora wakashaisha ndowabvuma kuti ndakadii ndakashaisha ndakanyora mazita ngekusaziva ndanatotorawo mufoni mandangotiga nditoo zvaitwa mufoni ndozvikuturaiwa kuti mwakawanda wari kuti gochai bete rebleki nemuswe webvinyu motora nyebve momikisa asvikamo hambandomupandisha munotanga mupachikupedza kugeza maoko tapera mumwiri zvese zviropa zvatuka mapete ega ega ndikuiswa asi wari kuita wamwe wacho wakuita ndenyaya kusaziva waingofunga kuti zvinosenza yes Olha mtongoma yo mzokerere nyaya. Pamusoro pechangamiro. Ini ndinoitwa maikadzi muzimanyini wawo. Ndini mudzimai wemuni wababa muni wawo. Chinondirwadza. Mai guru wakaita nyaya dzawo. Murume wangu uyu haana kuwabvunza. Asi munhu waanotanga kuisa kubairira netsono yacho kana kuita zvinhu. Nenyaya yekuti anogara mucommunity ndiye mudingino wemurume wawo. Wanotanga kubairira uyu. Munhu atoriwo nemaresponsibilities ane vana vadiki vari kuECD wanda kuchengetwa naye but kana waakuita zvinhu zvavo zvavanenge waita zvavanenge waziva kuti ndaita zvakati wanopedza wanotanga kuti kumurume wavo baba munini watiti baba munini wanditi necommunity kuvharidzira panenge paine root cause analysis inenge iripo havana zvakaitika nyaya yavo havana kukwanisa kana kuti wati wanatete tinanatete hanzvadzi dzenatezvare dziri panapa hanzvadzi dzemurume wavo dziri panapa havana kukwanisa kuita kana dare remuvillage asi vanotanga nekubayirira munhu pachira zvinondirwadzawo inini nekuti inini handina chandinoita mubaba no it's okay Vanokuita dzimwe nyaya. ane dzakawanda dzanoita zvakangoitika wakabva mumusha wakamboenda nenyaya dzataurika futi nyaya dzakadaro idzodzo iyi second time yaitika futi nyaya dzakafanana naidzodzo wakanga waita baba munini nekuti ari mucommunity oendepi akaita nyaya yake andangaunongedzani baba munini but mubvunze kuti baba munini wacho akambokubvunza here kana zuva hwani baibhuri kuti wakatika zvakati okay makuhwira bamboripo iya bambo wakazvinyararihani tatitauraiwa zvako changamire nyaya iyi ndofunga yanengo yakati rebei kuona patiri panapa kana kumamira kwedu chaiko kushanda kwacho kwakatoti neseri kuti angotendera tichingofamba chifambira iwo wachiramba wozobvuma pekugumisira wabvuma pekugumisira wakabvuma taifamba tichiti jira nesona handiti tapadare wachiramba ne kubva kwasabu kuenda kwachangamire kuzoenda kechipiri kwachangamire ndopakazoti zvechokwadi jira ndindakanyora asi ndikukumbira chi kuti mupe mitongo pamberi pedare rangu rachangamire chongo saka takaona kuti zvisingaiti tisataziva nganga yakadini yakagadzira zvinhu zvavo kuti wadini tisu tisunungurwe changamire tingada kuripwa hongu kuti kana upenyu hwedu isataziva kuti pa zvinototiremera changamire right nyaya ipo uyu ndakatora nganga yangu ifoni tinewo here zvithu zvinoita tijekerwe changamire kuti tizive kuti ndizvozvo Mabvunza ndikati nganga ndini njira iyi nganga ndini kwete foni ndo kana kuti kandini kaifoni it means hapana munhu akakonsawo but chandiri kuona manje nyaya iyi nyaya iri kuratidza kuti kune tumwe tunyaya tuisiwa twakamboitika kumashure twakuti mhuri yaona mukana wekuti dzibva dzagara pachena saka imini zvamunoita takuda kuziva intention yechii yemafundo zvairevei nekuti mai avo wakachena here kaitire kawo wakachena here munokwanisa kubuda panze apa moenda apa mumbozwa mai arapa mumbofemwa mumbozwa kuti chii chiri kumboitika chaicho because mweya iwowo ndikuona pane kamweya kerufu ichokwadi kurayana kwese kwataingofamba kwacho kwaitonzi pane mweya uda kudii werufu saka endai henyu asika zvamati henyu hamuchadi kumudiri kumuripisa tida kuti tiripisane kuti tachenerwawo isusu aiwa but kadare anenge ratopfuura zvatinotarisira changamire kuna mai avo nekufamba kwatakaita nezvizvo takadini zvatakashandisa ivo vanotozvizivawo kuti taifamba tichipa
pamwe chete obva vachizoramba kufamba nedu kuniswa kufamba vega zvavo asi tachitarisira kuti changamira ndiri sei ndakamira hangu ndafunga kuti pamweni vakandibhadhara zvinokwanisa kuita izvo zvandingakwanisa kuti mhuri yangu irarame kuti handina kurima ndinorondemurebesa ndakwanisa kuti vakwanisa kundipa mombe 3 changamira pandiwa Absolutely. Mkomo ndio wakati. Kumbira kuti abundi makosta yatakaita kwa muzani. Ndio tutafanya tena. Richard Kashoti. Right. Saka makosta esa yatakaita kuyani vanhu aone zvinhu semataifa mchipama hapo nganga yowakawanda. Ndasini kaita mombe. Ndinoita. Kaita mombe vandiri sote. Ndakuti mundidzidzisewo mwana wamai wangu. Ini ndane makore. Handina kufunda asi zapu ndakaiona. Pamusorera kumashuri. Ndichiroorwa inini. Mama wangu. Ndauya saka mambona ndakamira apa. One disability nanda uzabati ndibatsire mai. Azitaura judgment kuti muda kuripwa nei kwete nhoroondo. Ndanda kuwabaira padiki. Manyaso kana vakadaro mastai. Ina ndina kutadzwa na hangu pa mashipisiro akandika mina tarangu. Ndibaya mkoma. Tiri gumi neuyu kagotwa. Mai taura ndizvingwa kana mwana. Taura izvi. Vadapi kwane mombe nhatu. Ndizvo ndiri kutaura kana kutaura mabanda mastai. Anatoria nyauya. Tarangu. Anatolia ndianga ekuzidei tumweni. Aiwa, Anatolia au manga tonyimba zita chudwa runza Anatolia. Iyo Anatolia lesiswa. Oh, auregere. Umwazo ndiye. Musore changamire nini adisikwenya. Kumbira kuti kundisvibisa kwakaita mai awa vachiita vasina basa. Ndanduti wanipo mombe mbiri. Pano Yes, ndikumbira kuti sabhuku wacho wakaita sabhuku asingazivi. Saka ndikumbira sabhuku wacho wamutombo. Ndikuita zvomari. Sabhuku wacho ndezvokundwa sabhuku wacho zvazvinotaura wenyini. Iwo ndikukanganisa nyika yavo. Ndikuda wamukomemo. Inini manje munyika mako. Pano mwe futhi. Wape. Ya. Nyaya ichakaita saka. Ngatarise both sides. Ngatisatarise one side. In the event yekuti zvishuwa imi makataurawo kuti audana naKangela. Asi umbowo musina. Munewo mhosva naye. It's only that pashaya umbo wekuti wakazvitaura. Kana munhu awitness kuti wakazvitaura. Dai mai wanga uri free kutaura kuti ndakataurwa naNhingi kuti Nhingi wakataura. Zvino hawana wada kufira musaki. Iwo nyaya wakufira chete yanyaya yekuti wabvuma kukanganisa kwavo. Asi imi mamuna kubvuma kukanganisa kwenyu. Because haangamboti murikutaura imi kuti mudana naKanzera imi musina kuzvimbotaura. Saka taito wabvunza kuti pakwechero it's okay. Abuya. Mungaende. Imi makazwa nani kuti avo ndo vangataura. Ava vaitopfuura nepamba pangu vachitaura. Dzimba dzangu dziri pamusoro pedzangu. Vaitopfuura vachitaura vachidaidzira vachienda pamba pangu. Vachitaura nani? Wakadhakwa.
kana musi wekutanga ndakazvitaura waitopfuura wachitaura ava waita baba munini waitaurira mukoma wavo mukoma wavo uyo wondudza baba munini akataura mukoma wavo murume wenyu aripi murume wenyu havana kuuya phone number zayo 077 imimi mukama maimbotaura here mukoma wanyunyaya ndakatoitika mukoma akabva kubasa vauya asvika pamba vaatondibvunza kuti hatitaura mwana kuti madhamu ari ana kanzera chii ndinazvisisa ndakangonzwawo semakoma ndakatomurambira ndaiziva ndakanzwawo semakoma izvandakati ndakambotara kuti mukadzi wakadai ana kanzera ndakatonzwawo through iye ndakati anotaura ndakangonzwawo asi kwete kuti ndakataura murume wavo ndakangonzwawo imi makazwa iwo ndowakati anotaurira kwakabva kubasa iwo ndowakati mukoma paakauya akati kuzwa kuti mukadzi wangu anodana nakanzera imi mukati andinondozwa kuti makuwaiwo makazwa hani inini manje matinogara tinotazve mari zvebhava saka mbava munenge munotaura mwese ngatozvikota asi mabvunzira yamanditai vanhu vanenge vachimboita kwakanenge vachimbotaura asi mukoma kwete kuti ndakataura murume murume wadi akazondifunza asina hani kwete ndakataurira iye murume wavo ndosviripo kana mukamufonera kuti ndinakamutaurira rinyaya yacho hatava ndambotaura naye nyaya yacho kuti mukadzi wakati zvakati kusarichera ane zeneti vani zilipo kunzi pamberi pamwari ndinotaura chokwadi chekuti vana wayanana vagare zvakanaka ndiitetawo chokwadi ndirambadzi yababa wavo ndinini ngogara navo vanavo izvo ndoda kutaura izvo ndakaona kana kwachifiyo ndakataura kwaiche saruchena ava vakauya vari wairi nemudhudhudhu namukoma kumba kwangu waibva wasvika aitaura iye mukoma wake ndiye wakataura kuti tete titaurire soko riri kunongeripi ndikati ipi nandinero ndiri kuziva bamwanangu kanzi ndinosvika ndinzwa kune soko rekuti kwanzi naye avo vari kudanana nakanzi tikati isati rundonzwa takanzondonzwawo semasoko manzwira yawaita wakanzwa wani akati ndakati ndiri kusvika pakubva kubasa wakasvika aibva abatwa ngevamwe varume kunze asinopinde pamuneu aibva ataurira iwe kadzere tibire nyaya iri papo ndiko kuti azouya atibvutsewo isisi tikati hatiri kuzviziva baiwe zvinokuti nyaya inazo wakadzere makadii takasimba kuti sei macheke right ndine mudzimai wenyu mudare mangu nenyaya yekuzi pane nyaya yekuzi ari kuakwizwa kuti adana nakanzera makamboizwawo here nyaya makaizwa ndiani akakutaurai makuhwa sorry dzokera ndiani akakutaurai muningina wenyu anonzani ani tafakadzeri nemukadzi wake wakakutaurai futi wazi message yakaonekana ari mufoni okay mukadzi wakanzera ndiye akaona message mufoni yemurume wake mukadzi wakanzera wabva ataura mukadzi wemuningina wenyu muningina mukadzi wemuningina wenyu bva ataura muningina wenyu muningina wenyu bva ataura imini mainini akataura ani kuti mainini akakutaura futi alright
Saka imimi muri busy here musi wa 18. Ya asi musi wa 18 kamune mafree. Right, ndandu kudayo musi wa 18 ngati patangoipedza nyaya yemukadzi wenyu kuti unozvishuwa here kuti adana nakanzira. Musi wa 28. 25. Dare this is my Saturdays. The last Saturday, January ndiani? The 25. Ndizo. Saka zatenda kuti takuti musi wa 25 tikutokuda ishaizvo because tikuda umbo hwakakwana. Because pane nyaya mbiri apo. Pane one kai kuti mukadzi wenyu akanyora mazita evanhu achiitika vakadzi vanhuwo ndiwarifamba vachitaura kuti mukadzi wenyu adana nakanzira. Right. Saka toda tiprove kuti ichokwadi here kuti mukadzi wenyu adana nakanzira. 1. Then 2 toizoitawo nyaya yekuti mukadzi wenyu akanyora mazita evanhu pajira obvaisa pamharira. Alright, it's okay. So thank you very much. Ngatona musi wa 25. Asikana mangu yakaona tezvara hama dzemukadzi wenyu vanofanira kunge varipo kuitira zvinozobuda ipo kwapo. Alright, thank you. Right. Senyaya iyoyo ndanduta. Sewana muriro wakanga wauya. Takati sati kutaura kudaira makuwa. Anditi zvanzi zviri pafoni. Imwe ndimwe yemazuva ano. Endani muone kuma message kuti ngezvechokwadi here ngekuti pamwe kunyepera mukadzi wako zvisiri zviri izvo. Ndikobva kwakuenda nanhasi hana kuzodzoka kwandiri kuti nditi zvakati kana kuti takati zvakati. Hapana. Ndazva tete maita tete mataura chokwadi. Ndo chokwadi chatoda icho. Maita zvakanaka. Chokwadi chabuda musi wa 25. Ndizvozvo. Chauda kuti muye musi wa 25. Munge muripo muchizopa umbo hwenyu because nyaya yese yazi yakatangira pamukadzi wakanzira. Mukadzi wakanzira ndiye akaenda nemessage mufoni. Ndobva aenda kunopa mainini. Aenda kuona mainini. Mainini ndobva wataura baba munini. Baba munini ndobva wataura mukoma wavo. Ndomamiri akaita nyaya. Saka taakuda kanzira. Mukadzi wakanzira. Nevanhu vese vane mazita avo akanyorwa. Tobva tati kanzira kana kudananawo nemukadzi wemunhu tobva tamubatawo nenyaya yake. Kana mukadzi audananawo nakanzira tobva tamubata nenyaya yake. Saka toonana musi wa 25. Kuda kutaura chii? Simuko iri yangazi. Hanzvadzi yemukomana yakadzera. Yakadzera wamataura naye pafoni. Muri tete. Nini shuwa hanzvadzi yangu yakauyawo kumba kwangu. Ikandibvunza. Tete makamboinzwawo here nyaya iyi? Fushuwa inini hapana chandanda kuti ndakuziwa. Ndakatomutsura ndikati mukoma musamhanyeba nyaya dzenyu dzamuri kutaurei. Pamwe vanhu vanogona kunyeba. Ndozvandakatotaurawo kwavari. Asi zvine zvawakuzonzwa nyaya dziya dzinobuda kutonzwa kuti tete wacho wazoti zvazoti. Zvinhu zvinotondirwadza. Pandaitotsura kutomurambidza kuti usadaroba usamhanyeba iwe. Teerera nyaya. Right, pakanaka. Saka takutomboimira ngatisaka musi wa 25. Ndafunga kuti amati musi wa 25. Mbuya wataura nyaya yemameseji mumafoni. Azviite kuti imini changamira. Mupiwe manhamba evana avo. Vamai vavavo neakanzira yacho. Muenda painoneti kana panetiwani. Munotsvaga information kuitira kuti muone vakana kanzira here kana vakana kanzira.
Andrzej. Uchawatonga muntu rumwa chatatu rumwa vakataura vati mbo wakazara unobva pagotsi system yedu ekoneta haichinji kana nezvana haichinji unotora information from that isusu patatatu tikamuswa 25 takutoziva zvitira kuita chokwadi chiro hachokwadi tosira nhasi chaitosira tanacho saka zviri pairi mai G nakanzera kana kuti kanzera G namai kana kuti hapana chiripo because pana vanhu vakawanda vachapa pane mhosva dzekutaura chokwadi kana kuti dzekutaura manyepo saka ngationa nemusa 25 wanu wese wavo and next case